Hello guys, how are you guys? How are you guys? I'm second. How are you guys? Mudi say guys, how are you guys? Masquera say guys, how are you guys? How are you? Right, deidzai vamwe maswera sei mawani gwanyasha kuwana live yesunday guys nasa ndakuenda kuchechi nasi mawani gwanyasha kuwana live yesunday vanhu vakaremegwa guys. People are heavy burdened vanhu vakaremegwa. People are heavy burdened, right? Let's see. Try kuita panapa. Right, confession yacho ramukombe. Vanhu vari kuramba vachiya kuzokonfesa kuinbox kwangu guys. Tichaita pati tumo zokonfesa kuvanhu because my confessions now. What's going on here? My confessions akawanda muvanhu kwete zvekutamba. Network. Pakaita madiaries 2 anenge asangana. Pakaitika zvinenge zvaitika. Andimaona. Umwe akauya achirwadziwa. Achiti ndikukumbira kutaura nyaya yangu palive. Munenge mandiomesera si handikwanisi kuramba. Guys. Handikwanisi kuramba. Saka ndinopesera ndatongoya. Saka nyaya iyi guys. Handiziviwo guys. Nyaya iyi handizivi. Mungoteererawo handiti. Mungoteererawo regai tifonere varidzi venyaya because ndoda kubuda manje. Ndoda kubuda. Regai tinzwe. Hello. Yes, my sister. Ndiri say. Ndiri, right. How are you doing today? Alright. Chinonetsa ndechekuti vanhu vacho vanobva vablokana. Vanenge vatoblokana. Clarice. Saka panenge patoipa. Vanenge vatoblokana. Saka panenge patoipa. Handowana. Right. Ndavi pasi sekukumbira wakati ndokumbirawo live. Anti ndosara nyaya yangu palive. We are here now. Can you please tell the diaries? Chichiri kuitika. What's the story all about? Okay, so then, my diaries. Ndinenya yangu yandoda kutaura. Ndokumbirawo kuti vanhu vasandijaja because I know kuti vanhu vanogona kuti vakakurumidza kana kuti wakamhanya kana kuti vakaita sei, but ndoda kuti ndisanangure kuti vanhu vanzwisise kuti sei zvakaitika sekudaro. Saka ndakumbirawo kuti vanhu vasandijaje pamaitikiro akaita nyaya iyi. Kutouyawo kunotaura kune vamwe kudai ndinenge ndakaremera. Saka kana ndakaremerwa ndinokwanisa kungoita anything. Ndokwanisa kana kuzviuraya kana kuita sei nekuda kwemunhu. That's why ndauya pano kuti nditurewo kuremerwa kwangu kwandinako. Kubva 2014 ndaishanda ndiri kuSouth Africa. Ende ndaishanda zvakanaka. Varungu vangu ndaitwa zvakanaka zvokuti ndaitongwirawo tsitsi munhu anenge achitambudzika nemabasa. Ndakakwanisa kutobatsirawo vamai vangu vavakira imba. Ndiri munhu akakura achitambura. Ndikabatsirawo vana baba vangu kuvavakira imba.
saka patime yandanga ndakuti inini ke ndichiunganidzawo mari yangu nditsvagawo yangu stand kuzimbabwe kana kuti nditsvagawo something chekuita kuzimbabwe chinondipa mari ndopandakasangana nemudayarisi ndasangana nemunhu wangu wandakasangana naye handizivi kana zita richizobuda maybe ndizoribudisa hangu ndasanganawo nemunhu wangu wandakasangana naye takabva tatanga kucommunicata munhu yari out of Africa then takabva tatanga kuchata and then vanhu vangagona kuti kosei wakadanana nemunhu akanga ari kure ikoko chinhu chakaitika ndechekuti nenyaya dzemahealth conditions pane gurupu ratakasangana mugurupu matakasangana geningoti nenyaya dzemahealth conditions but vanhu vanoziva vanotoziva takasangana mune rimwe gurupu vakasangana kugurupu remahealth conditions ndokwavakasangana saka to those madiaries munoziva hamuna hapana madofo pano she's telling you matoziva nditi saka ndoda kuti vanogona kuti se makangoita zvepaintaneti chichi but inyaya yehealth status yedu yakaita kuti tisangane pagurupu iroro then takabva tatanga kucommunicata it was July last year then July last year tichicommunicata saka December ndaifanirwa kuuya kuZimbabwe kuno seholiday ndobva munhu wanga anditi December usaende kumusha tozoenda tese March ndauya ndobva ndatokumbira kubasa ndikati ndokumbirawo December ndisaende kumusha ndizoenda March because December kunodhura kufamba ndozvandakatoita kubasa ndobva wanditendera kuti afaini unoendako March ndobva March munhu wanga auya musi wa2 March auya musi wa2 March ndingangoti asati auya atoriko wakabva atumira mari 3000 pa 3000 ndobva ndibva kuti utenge gosari achiazotakura kuenda kuZimbabwe then 3000 rands 3000 rands then $50 ubvise marands anenge ane $50 pamari iyoyo utsvage utaure nasekuru wako uwape $50 iyo vanokanda kumba kwenyu semari yekushedzera yetsvagira ikuno ndobva ndatotaura nasekuru wangu toti andoona munhu wangu chichi ndobva ndatovatumira $50 ndobva watoenda kumba kwedu ndobva watonoshedzera vabereki vangu vakutoti mwana atoona munhu wake but munhu anga asati auya izvi taizviita over the phone then plani yake iye matauriro ake akati ndikuda kuti unogara kuZimbabwe waenda unogara kuZimbabwe ndikuda kuti ndinenge ndichiita zvinhu zvese iwe uri paground kana ndichida kuvaka ndichitumira mari uri paground ndikaileta business ichita business iyo uri paground then ari ikoko akandibvunza kuti masavings ako akamira sei I think ipapo ndo pandakaitawo zvangu mistake nenowe chero nangasi ndinozvipa mhosva ndakamuudza kuti masavings angu ndine 2000 US angu masavings ndobva anditi zvoni alright fine paakazouya musi wa2 ndakaenda kuairport ndikanomutambira uber ikaita 600 rands ndikabhadhara uber ndikanomutora ndichida munhu wangaita sei auya takutanga kuronga upenyu hwedu saka inini property yangu yandakanga ndinayo ndiri muSouth Africa akabva anditi chitsvagachi imba iye ndiye akabva ataura nasomeone kuti atsvage imba then imba yandobva yaonekwa muri muna January ndinobva ndanditi chitumira mari iye aingonditi iwe sinzi unoone marandi chidai ndobva ndatumira mari yerent January ndobva ndatumira mari yerent February takazoya March ndindaitumira mari yerent kuZimbabwe then auya March tasangana taapamwe chete ndobva plani yangoramba iri imwe chete yekunzi tikaenda kuZimbabwe iyo hauchada ndichada kuti ushande ndauda kuti ugare kuZimbabwe ndichakuitira so zvinhu zvangu zvandaifanira kukwidza kuno kuproperty yangu yese ndobva ndanzi iwe since uine marands auinawo it's easy kuti tishandise marands inini ndine maUS tinoshandisa maUS taakumberi handidi kunyepa maUS akauya nawo akasvika akandipa akanditi mari iyi ndoyandauya nayo tichanoshandisa taakuZimbabwe iwe marands ako ngatichishandisa zvese zvoda kuita kutumirwa kuita sei chichi zvese zvaida marands paakasvika ndopaakanditi zvoni une mari yakaseva ndikati ndine 1000 something zvikanzi wakamboti une 2 ndikati mari dzangu hadzinozonyatsobuda zvakanaka mari dzangu dzacho
ozi zvimwe zvinhu ndanga ndatenga zvimwe zvinhu ndakutogadzira kuti ndikunotenga imba yangu ndakutoti pandinoenda kumba kwangu hapana kuchinja unofanira kunge chakashota ndakutotengawo tunhu tokutoratidza kuti munhu wakutangawo imba like mablankets akatowanda ndakushandisa mari yangu yatanga ndasvika kuzimbabwe zvinozondinetsa kuti ndizoti ndakuda chakati ndakuzimbabwe kanigari ndangotengera ndikuno. Remember guys, remember munhu uyu angatobvisigwa $50 etsvakirai kuno. Saka kwaari iye kana wabvisigwa $50 setsvakirai kuno wanzichisiya basa rako tichinotanga imba tichinogara kuZimbabwe unenge uchiti ndarogwa painda $50 kapa yatsvakirai kuno yatove marriage kai unenge uchiti ndatove marriage ndatomukadzi wemunhu saka ndichafanirwa kupikisa nekupa kwedu wakutondiziva ndozvandakatoitawo ndokutopererawo kwandakatoita ndobva tauya kuno kuZimbabwe anga ine leave re3 months ndobva tauya kuno kuZimbabwe tese tauya kuno Zimbabwe kunoku ndikangoti akasvika akaita project yake yaida kuita saka nguva yedu zhinji yekugarisana pa3 months yakanga iri shoma nguva zhinji aigara kwaaitira project yake aipoti achiuya kumba achienda kwaari kuitira project achiuya kumba saka ndingangoti kugara kwedu tese kwatakatoita tingangoise pa1 month because aigona kuita 1 week anenge ari kwaari achiita maprojects awo awaiita saka zvinhu zvezvezvo ndandakapromiswa kuti katasvika kuZimbabwe tichazodai chete kamwe katakshop apo kamwe katakshop apo kamwe katakshop apa hauzoshayiwo kana $10 apa $10 inini masavings angu ese tashandisa hazvina kuzoitika saizvozvo zvakanzi ganimboita project yandiri kuita ndingangoti project yanga iri yemining so vanhu havaitarisira kuzoti vakaenda kumiwo ndokowachava namari kana wana mari then uchiita zvinhu zvaaifanirwa kunge achiita saka kumiwo kuyakwe hakuna chakazobuda mari yese yakabva yanyura ndobva tasara tiri pazero mari chaiyo kunotora vhisa akuda kudzokera pakanga pasisini ndobva akumbira hama yake mari yevhisa ndobva yamuti handina ndobva ndaenda kune munin'ina wangu ndobva ndanomukumbirira $200 ndakanoruka zano rekunyepa kumunin'ina wangu kuti awane mari adzokere kubasa since takanga tisina chinhu tiketi akanga ainaro rikunzi kana rivhi rapera tiketi takuda kudzokesa iri but mari yekuti achinotora vhisa pakanga pasisini ndobva ndamukumbirira mari yevhisa ndobva yabuda ndobva aenda but before aenda chichitori kunokuka kugarisana kwacho kwakanga kwakutori nemutauro ndaigona kungoti chero ndikaisa profile pic yangu chero yemaphotos angu ani ndaitorwa ndiri kuSouth Africa yaiita nyaya waiwaisa profile pic uri kuSouth Africa pfungwa dzako dzichiri kungofunga zvekuSouth Africa usati wambogamuchira kuti wakugara kuZimbabwe unoisira maprofile pic uda kuti vanhu vakuti uri kuSouth Africa nyaya dzacho dzisina kana nebasa rese nyaya isina kana nebasa rese yaiita nyaya chaiyo nguva zhinji ndindaiti sorry for the sake of peace nepandisina kutadza ndaiti sorry ini nyumba mangu andinambobvira ndakaitwa sorry handinambobvira ndakazi ngatigadzise munhu aingokuudza kuti I walk away ini ndikaona panonetsa I walk away ndozvanga zvakutaurika tichiri kudanana tivanhu vekuti kana children akatanga domestic issues ndaitotagwa kuti uyaunzwe zviri kuitika mudzimba tichiteerera tiri pamwe chete ndakazengenda kuti tiri pamwe chete ndikati inzwa pasita moto washe zvauri kutaura vari kuti zvakati apa zvakati ndaibva ndapinzvounza handizi moto washeni ndakatosiyana namoto washe asi patanga tiudanana taitonzwa tese tichitoteerera tese tichitokorektana mamistake then azodzokera akabva adzokera akanditi zvoni ndakuenda unoshanda kana ndaenda unoshanda toda kuti unganidze mari yekuaka takunganidza mari yekuaka ndoda kutenga mota because mana kuti kuno kumafambiro kunoka anonetsa ndoda kutenga mota ndoda kuaka tichitodai totsvaga mari yebusiness fine tatenderana munhu adzokera muna June akazodzokera aJune but ndodzokera futi kumashure tichiri kuno Zimbabwe auya takatendawo musha kwedu kuna gogo wangu tikanoona mbuya wangu tikanoona kumusha kwabobo wangu kwese takasvika tikatoenda ipapo ndakamukumbirira futi mari kumunin'ina wangu $200 takasvika munin'ina wangu aenda kuchechi tatoenda unotora mari aenda kuchechi takamumirira panze takadzoka tatotsamutsana futi nenyaya yekuti sei ari kunonoka kudzoka ndoda kudzokera ndinavanhu vandikuda kunona basi tikuda kutora mari yake but takadzoka tatotsamutsana taigoti kanhu kadiki tanga takutsamusana then paakadzokera ndopaakasvika June iye ndobva anotora mota atora mota kuno kuZimbabwe kwangu kasara zvikwereti ndopaakati zvoni ini ndakanga ndasiyiwa ndine $25
achidzokera June ndo mari yandakatsara ndinayo. Ndikati aiwa ndinowarira since munhu adzokera kubasa mwedzi paanopera achandirangarirawo. Ndobva mwedzi wapera ndobva handichizvone before inini ndakazoti ndasara ndega ndandine zvinhu zvandaitumira kuZimbabwe kunoku ndichitengesa like hembe chichi. Saka ndakabva ndatsvaga free market ndikati since munhu adzokera ndape kutangira ndinachandazoitira nditsvage free market ndichitora staff yakasara indise pafree market. Ndobva ndakwereta futi munin'ina wangu 300 ndikati ndichinohodha imwe staff yekuwedzera staff yandinayo. Ndobva ndatomudza zvese ndikati ndakwereta mainini 300 ndingaunowedzera staff ndana free market. Ndobva ndaenda kuSouth Africa. Ndiri kuSouth Africa ndopaakandifonera akanditi murungu ati zvoni haasi kukwanisa kundipa mari this month. Ndaifunga kuti achabata mari yake shoma yemota because kutenga kusvika achitenga mota June aitingakwereta mari murungu. Saka iye aiti murungu ati achabata mari yake bichana pamwedzi pega kusvika chikwereti chapera. Saka mwedzi iwe waJune akabva ati murungu abva abata mari yese ka1 saka handina mari yandinayo. Saka iwewe pamari yawakwereta mainini chibvisa $60 pakapo ubhadhare rent. Apa ndandati kuSouth Africa ndapiwa 300 simeri 300 i4.5. Pa4.5 ipapo ndo pane mari yebhazi yekubva kuZimbabwe kuenda kuSouth Africa. Ndasvika kuSouth Africa ndo pandiri kunzi chibvisa mari yerent ipapo ndo pane mari yekuti ndidzokese futi kubva kuSouth Africa ndo pane mari yekuhodha chikwereti chichida kuzodzokesera. Ndikabvisa $60 sakuda kuti ndauya kuNigeria zvakataurwa ndatowe kuSouth Africa zvode akazvitaura ndiwe kuZimbabwe maybe ingadai ndakagara ndisina kumboenda kuSouth Africa ndakunohodha ingadai ndakangogara ndobvisa mari yerent but akazvitaura ndatowe kuSouth Africa ndikabvisa $60 yerent ndinozoita sei ndinoya kunohodha chipo chokuti ndangokwira bhazi ndodzokera ndisina chandinacho because ndo pane mari futi yekudzokesa kumba yakaita nyaya yakaita hondo kuti haudi nemari dzako but imari yandatokwereta yandikufanirwa kudzosera. Saka simeri takaramba tichingonetsana pedzisira munhu azoti let's separate ndiye akazodecide akati ngatiparadzane. Ati ngatiparadzane ndo pandakazomuti ko inini unoziva kuti masavings angu ese andakamashandisa ndiri kuno kuZimbabwe ndochiita sei ndochitangira papi handisina kana start. Akansiya muchivhu musina kana hama yangu kana one muchivhu ndopandakatsvagiro pekugara ndokwakuine shamwari yake yaideta neproject. Akasiya muchivhu ndaiziva ndichingopfuura nebhazi ndichienda kumba but ndomandakugara. Ndomandakugara right now muchivhu musina kana hama yangu. Saka ndobva nditireseparate ndobva iko zvinosvitara kunoku akatondibloka pandakambunza saka ndochitangira papi zvandisisina kana masavings angu ese takamashandisa ndakamutsvagira mari yezvadzokera kubasa akadzokera kubasa kuti akari kubasa kwaariko zvinezvo ndaifunga kuti tiri kushandira imba yedu but ndanga singazoti ndiri kushandira vamwe vanhu. Patakashaya mari yerent June wadzokera ndikamuti unoziva ungadai wamira kutenga mota June unoyi wazotenga July June unoyi watambira pei unotanga kushaya mari yerent tobhadhara zvikwereti zvawakasiya kuZimbabwe tobhadhara rent. Akandipindura kuti mota iyona ndatoitengera iwe but I'll appreciate I'm taking my car back. Nenyaya yongoti ndati dai wasina kutenga June unoyi wazotenga July June tambokavha zvikwereti nekubhadhara rent since uri kubva kuZimbabwe ukasiya zvokusina kumira musha. Andizoti I'm taking my car back ndatoitengera iwe I'll appreciate ndatoitengera iwe but ndakamudza kuti ndewangotenga next month andinambomshora but anotena zvinhu anotenderedza zvinhu. Saka panakazomudza ndochitangira papi ndiri kuZimbabwe akabva andipa $500 ndobva ndamubvunza ndikati 500 akati $500 wochitanga life yako chitanga upenyu hwako usasawerenge nezvangu. Ndobva ndakamubvunza ndikati $500 inondikwanira chii kuno kuZimbabwe wakanga uriko ndinokwanisa kubhadhara rent ndigotenga chikafu ndigostarta bhizinesi re500 akandipindura chero 200 chaiwo unotanga bhizinesi. Okay fine but mukoma wake takange tambotaura namukoma wake wakanga wamudza kuti restore mainini wadzosere pawakanga wari pawakawaona wari zvawakanga wari wakaita ndikokuti kwauri nyangwe nekwaunoenda zvikunakire zvakanaka munhu asakugunun'unira
ndobva abvunza enge tori conference call tina mukoma wake mukoma wacho wakanditi mainini munoda kuti mupiwe mari ndikati at least 1000 years iri nani ndobva ataura namukoma wake ndobva wamupa kuti munina wangu kuti zvinhu zvako zvikufambira zvakanaka kamainini 1000 years yavo ostata something then wabhadharire rent nekuwapa chikafu for 6 months kusvika wapika then kana wapika aiwa wasiyawo nyange nekounoenda hauna munhu waunobhurema kuti zvakamira so ndobva tatobvumirana paconference call but akazotena akandira mberi akandizoti kana uda mari yange ichitaura namukoma wangu ende unopiwa namukoma wangu inini handiikwanisi ende chimwe chinhu chokuti pandakasangana akanzoti ndakaroora musikana ainzi Charity akatombomuitawo life kana pakati ndakaroora musikana ainzi Charity zvikadai ndikazosiya ndikazoroora mukadzi wangu akandiudza zvemukadzi wake naCharity chete but nekutozonzwawo nehama dzake ndakatozonzwawo kuti kumashure kwakutori nevamwe 2 saka Charity nemukadzi wake wechi4 inini wechi5 kwakuzouya wechi6 saka ndakatoziva kuti maybe instaira yake yekuti every trip yaanouya kuno kuafrica anofanira kunge aine mukadzi asiwo akanga ainaye ende chimwe chinhu ndinoti munhu anenge achindi kuda mwana but kumashure kwacho kwese kwaakambobvawo haanawo mwana but anenge achiti saka maybe akauya kwandiri achisvika kuti maybe ari kusiya atondiitisa nhombo paanodzoka uzondiona ndaane mwana ndobva zvaramba kuita sekudaro akutarisa kuti paanodzoka imwe trip yaachadzoka achatsvaga mumwe futi maybe achatishaya kumuzvarira mwana kwete ini ndakundikana nofunga kumuzvarira mwana saka inini simerika ndakashandiswa 3 months nofunga aingodawo munhu wekuti anouya kuno kuafrica achingorarawo naye achimuwachira achimubikira then after 3 months adzokera otanga kumita rafu ende mari yekuti adzokere ndindakamutsvakira mari yake yefees saka andipa 500 ndakabva ndaita joint venture nasomeone ndobva ndavhura shop nasomeone uya takapanana chidzidzo chekuti mari iyi hatisi kuibata takatongotanga last month papapa mari ndakaitira august ndobva tatanga last month september patati mari iyi hatisi kuibata kusvika december najanuary tapedza kutengesa masales enew year then tozosheyana iko zvino zvongoti kamari katengeswa kacho kohota ibottles store saka takati apa tichazotengesa doro radecember ona january ndopatinoona kuti masales edu akamira sei tochizosheya mari iyona saka last month mwedzi wapera september ndaka ndamukumbira mari mari yerendi ndakangotsvaga ndega chinyararezi ndakangobata nzou kutsvagawo tozvikwereti ndichitokumbira wanina wangu iko zvinhu zvida kurarama nekukumbira but ndaichengeta mhuri yekuba kwedu yese ndobva wanina wangu wakandibatsira ndobva ndakwanisa kureza mari yerendi ndobva ndabhadhara rini ndobva ndamunyarira meseji ndikati ndiri kukumbirawo 30 US zvayo ndakati 50 kana 30 nofunga meseji zvinhu ndakakusenderai ndikumbirawo 50 US kana 30 US zvayo yekuti ndikwanisawo kutenga chikafu simeri ukona munhu akukumbira mari ndakatomudza kuti kana ndida ndizokudzosere patichasheya mari yangu ndinokudzosera mari yako kona munhu akukumbira mari yechikafu kuti anenge asina because mari iyi hatizoibata haisi kutombobatwa kusvika patichazosheyana hatizoona kuti zvichazobuda zvakaita sei but ndiri kutsvaya kuti ndiitewo something ndiri muno muzimbabwe ndobva akati handina napetuyese kuti nditenge chikafu kazaunoziva kuti akandisiya muno muchivu masavings angu ese aunoziva ndakamashandisa akapera handina kwandinowana mari ndakangopinuzva kuti okay ndine kwandakamboenda ndinotengesa hembe ndikapira 5 liters yebhinzi simeri ndobika bhinzi dzangu ndokoisa chipoto chihombe ndopeka mapurastic nesamfiri ndokuti panangoonzara ndinobika panangoonzara ndinobika sadza nebhinzi dzondodya but ndiri munhu aitokwanisa kutozviendesawo kuoutindeki ndiri munhu aitoti nasaturday ndinodyawo kana KFC kana uko ndaikwanisa kutozvitirawo ndega but kozvindura ndaakuti kana ndazonzara ndinodya sadza sebhinzi simeri ndobva handiti handina mari ndati alright kurambana kwedu
ndingangoti chinhu chakaita kuti tiramba handichakuda inyaya yekuti anonditi handimurespect, handina respect naye. Anoti ndinomuzvidza, anoti unondoona sendisiri murume, nyaya dzacho dzakawanda. Akatanga kuti ex wangu akanditorera property yangu yese, saka ine handina kana chinhu. Mumba imomo makutotanga kutondiremera kuti ndichazodzoka ndichipinda imba imomo bhokisi changu chirimo ihembe chete. But paakanga ari kuno kutsirimanza ainyatsoziva kuti munongori nehembe but tanga takangogara. But adzokera akatanga kuti mumba imomo hamuna changu, saka munotondiremera kupinda. Ndikati okay, saka ngatitengese kamubhedha totenga mumwe, ngatitengese kastofu totenga mumwe, kana uchiona kuti zvinhu zviri kukuremera. Zvese akazviramba akati I want to start my life. Inini marriage is not my thing. But when I'm saying what marriage is not my thing. Ko $50 yakaendisa itsvakira ikuno iya zvaakuti marriage is not my thing. Ko 50 itsvakira ikuno chachiri chichi. So why wakanditora already uchiziva kuti marriage is not your thing. Wakanditorere uchiziva kuti marriage is not your thing. Because zvinoita ndotombotengawo chinoti drop yangu, ndotombotengawo chinoti kitchen unit yangu. Ndakarasiswa zvinhu zvangu zvese zvakatorwa naex wangu. Ndichibva futi kuSouth Africa kanditi wardrobe yako nekisheni nditengesa, kana tasvika kuZimbabwe ndinokutengera zvimwe. Pane pamakatombo advertisa zveBruno, so akatonditi bvunza kuti makisheni uniti ari kuita mari. Akandisendera link rekuFacebook rekuBruno, akandisambisa kitchen unit newardrobe kuti kana ndasvika kuZimbabwe ndichakutengera zvinhu izvozvo zvauinazvo tengesa hazvitakurike. Ndikatengesera kitchen unit yangu newardrobe kuSouth Africa, tauya kuno kuna nhasi hembe dzangu zviri mumabhegi, mapuresa angu ari mumakadhibhokisi kusvika right now. Anokwanisa kunditengera. Ndaiti ndikandobvunza nyaya yewardrobe ndaitonzi hauwaki, unongofunga buying and buying and buying and buying, hautombofunga kuwaka kana kawani. Saka imhosva here ndikubvunza kuti ndiri kukumbira kutengerwa wardrobe. Unongofunga kungotenga zvinhu hautombowaki. Chinhu chinongondirwadza chimweni ndechekuti munhu ndakauya muno muchivhu nekuda kwake. Right now ndiri kugara muchivhu mandisingatombozive, musina andinoziva nekuda kwake. But kozvi zvinhu anondipandukira, anondoziva kuti handichakuda, akatondibloka. Handina mai angu akasheka. Mwana wangu andakanga ndinawo first marriage wakasheka. Murume wangu andinawo first marriage akasheka. Ndakazvarwa ndiri one mbame, ndakatora advantage kuti handina vabereki. Ndakanga ndazvionera umwangu ogara Right, it's a very sad story, guys. It's a very sad story. Now, zviri kunyatsondiomera ndezvekuti timu racho rese, timu rangu, timu repano, ndoitonga sei. Timmy, I know the guy is in the comment section. The guy is in the comment section. My brother, I know you are watching. Let's do the right thing here, my brother. Let's do the right thing. Apa pasina kushanyara kana kudi, my brother. Maybe there is more to the story. Shatisina kudzwa nemskana wako nemkadzi wako. Just chingo utofonai. Mutongo titongo toranya chona pachedu. It's now a family matter. Panapa titori family takadai, and we are going to treat it as a family matter, guys. Help me to treat this matter as a family matter, because both of these people, they are our family, they are our people. My brother, pane error. There's an error that needs to be corrected. I know you are watching, because ndukuta sa WhatsApp yako utori online, and I told you to tune in per live. And say, my sister, people are asking for the name. It's up to you to say it or not. People are asking for the name. Kutipe wozita kuti ndiani. Anonzi Chris Chikore, and anotobofona pama live 8 anetwa church, and wanachomuti pastor achitotara mapoints akanaka nemavhesi, wanachomuti pastor anozitonge munhu anona matasteric, but munhu ane moyo wakaoma, munhu ane utsinye chaiwo. Zvakanditira handitombozvikanganwa. Right. I have an interesting comment from Passionate Masango Panapa. Hanzo unogona kuya kukaroi tigare dutese. Pane mskana kudaro. Kuti if you can come to Karoi and we stay together. And on the other end also, I'm thinking kuti if zvaigona kana pane arikuziva kune basa adzoke kubasa. Aite life yake. See my brother. Zita ratotaurwa panapa. My brother Chrisel. I don't know what to say really. What I can just say is I'm calling you right now. You need to answer your phone. Let's talk about it.
that's a different version. Okay, we have Samantha here. Right. Crystal is declining. Okay, I saw voice note. Let's listen to the voice note. I saw voice note. Let's listen to the voice note. Milatin's I saw voice note. Dera ndakazonyaso kuti taura kumba kwedu ndodhera vakanditi ipo maitoma certificate angu ndozoti handisokwanisa kupa maitoma certificate ako kusvika usadziisa ubereki wangu chiro chedu ukandiudza kuti aiwa zvapera kodza seko zvapera kana zvapera kunyengera kwauri kana mwanzo handisisina chekunyengerera kwauri kana wani ndakakudza kudhara ndaitombokunyengerera semurume wangu ichikudza kuti ngatidzokedzane Kristu ngatigadzirisane ngatidzokedzane Kristu ngatigadzirisane vachavanononge stupid vavanononge munhu anopenga ukasadza kundirwadzisa ukachitayo munhu ndakabva kuti aiwa inini kurwadziwa kwangu ndichatsvaga usambe chinoita kuti ende ndichiri kumahamba ndikutokudza ndiri kumahamba wakasvika munhu akangwara Kristu ndirwadzira nekunditadzira kwawakaita hukuru vairamba kuti vakandisisa basa nezvinokaisa audio yekuti ndaitodawo mukadzi ndasipari ndakakudza kuti handi tinogara kuZimbabwe ndaitodawo mukadzi anenge ari paground ndasipari ndakakuti zvoni handi tinogara kuZimbabwe audio iyoyo ndikaitumira mugurupu rekumba kwedu ndikati handinokona kutaurega kuti ndaitodawo mukadzi wekunesa kuZimbabwe kuti aite something but zvakaramba ndinotizvonefai mazvinzi vanditi anonyepa kuti handina kuti kumutisiya basa twese zvavakandiita usafunga kuti ndinofa ndakazvikangana handizvikangane twese zvavakandiita masevhensi angu ese unyezvo takamashandisa akapera alisa hana mari zvaunonyatsoziva uchidzokera kueurope ukansiyira $25 zvinobva kuti alisa hana mari patikozvino ndikuziva kuti mari yekushopa ndikwanisa kuishandisa hana mari yechikafu hana mari yerengi unoamboenda sitora mari yekushopu takure zvino tora mari iyoyo yekushopu okay fine munyatsoziva zvinonhandi maitaura nasekuru kudzirana nasekuru handiti zvekuti ndiri kurana shopu vari kuzviziva ende auzoti mari iri handikwanisa kuishandisa kudzirana nasekuru sekutaurirana kwamakaita ini handiwo mazvireni handisida kupinda mazviri ndoda kuzongodzwa final decision cheku right. Pane voice note ratumirwa naCristo iro asenda message kuti anzi handina zvandinokwanisa kutaura. That means he can't come kuti azotaura kadai. And but asenda that voice note to my sister. The guy chinzwe kwekutanga kwevoice note zvakare because hatisina speaker. Dera ndakazonyatsopiti taura kumba kwedu ndodhera vakanditi ipawo maitoma certificate angu ndozoti handisokwanisa kupa maitoma certificate ako kusvika usati wazeisa abereki wangu chimiro chiripo ukandiudza kuti aiwa zvapera kodza seko zvapera ndakakudza kuti kana zvapera handisisina kana chekunyengerera kwauri kana one anzwa handisisina chekunyengerera kwauri kana one ndakakudza kudhara ndaitombokunyengerera semurume wangu I think for masoko kuti akunzwa right. Pane voice note rauya iri yani zita Sara ndizvo. Hello. Yeah, pane voice note rauya iri rinenge rawakasenda iwewe. Crystal, uri kunyora kuti there are two sides of the story, but we are trying to aid you here so that we hear. This is now a family matter. Story family takadai so titry kusolve zvakanaka handitika saka ukanyora kuti they are hold on what ndiyani Sarah ndizvo there's you are there are two sides to the story, but you don't want us to hear the side of your story. Urusenda voice note rine one sided handiti after uyu akusendera voice note zvakatangira kupi, because pa voice note ramasenda iri pane pazvakatangira kusvika aise voice note iri ende imimi mapiwa voice note iri renyu voice note ramakaotumirawo pasire periri riri kupi kuti yatsogona kufambirana nenyaya yachona pasire pa voice note rawakasenda iri
pane rimwe here voice note ravo vakapindura kuti kudii? ndopanaida kuti ndipindure kuti mavoice notes amuri kusenderwa aya simeri ndemarumwe zuro haasi akudharadhara. Marumwe zuro ndakaisirwa message kuti ndokumbirawo upe nhingi macertificates angu. Ndopandakati handisi kukwanisa kukupa nhingi wari kutaura macertificates iyayo usati wapedzerana nevabereki vangu. Ndemarumwe zuro nezuro ndichitobhulokwa. Ndemarumwe zuro nyaya ndiri kunzi ipa nhingi macertificates. Ndopandakamuti zvona handisi kukwanisa kupa macertificates usati wapedzerana nevabereki vangu. Ndobva atoenda kuna sekuru wangu wakaita munyeredza tsvakirai kunobva anoudza kuti zvangu naye zvapera nenyaya yekuti ari kuda kuti ndipe munhu macertificates ake. Ndopandaimuudza ndikati aiwa ini macertificates ako handisi kuzomareresa kusvika watenga wadropu yangu nekichinindi yangu zvawakanditengesesa ndiri kuSouth Africa ukasazvidzosera. Ndikati handisi kumaburisa macertificate akati ndikauya uko ndiri kukusungisa. Ndikati watotsangira ipapo unondisungisako. And for sure sineri kutaura chokwadi macertificate handisi kumareresa kusvika ndaona kitchen unit yangu newadropu yangu zvakandititengesa ndiri kuSouth Africa. Kana ndichigara mujeri nekuda kwemacertificate aChris ndichagara mujeri nekuda kwemacertificate aChris. Ndakatomirira paanoya pacho ngaandisungise. Handisi kumareresa to be honest. Chero akataura akandibatira demo achanditema handisi kumareresa kusvika andipa zvangu zvandakawesta. Right, because Crystal wakateerera. One thing that I like is I'm seeing you are there online teachers. Uri kundisponda kuWhatsApp comment section urimo. My brother, keeping quiet makes you look guilty. Because if you have a legit side to say, you come here and say your side of the story so that we can hear. But otherwise, we understand that people grows out of love, right? Like for this, in this case, you people, Crystal imima njazi, makabuda murudo. I fail to understand for 3 months, 3 months ndo dzavatanga kuzivanaka pamwe pese madanana pafoni 3 months amasangana idzi pamuri kunzi maiswera muri kumakomba muchita zvegold handiti manga matosvika pakutoona unhu hwake kuti hazvo hautoiti mukatosvika pakutoti hamuchatodi mukatorambana okay zvinowanikwa handika pamwe pamakazomuona it is not what you were expecting pamwe maexpectawo somebody else anenge ane magaro kana mahipsi kana kuti maybe akaslima kana kuti anenge ane mabig booms mabig bumps or big boobs or what not mukazowana kuti hazvisi handika but the right thing to do my brother let me tell you makatora musikana uSouth Africa handiti mukamuudza kuZimbabwe wesi still kuchivhu kusina waanoziva mukamuchitengesa iwewe iye ari kuti mapinda murudo ka50 dombi kai yakaenda kunoshedzerai atimaona apinda murudo mamuti chiuya kuno tichigara tese abuda asiya zvese nebasa rake pabasa rake makamukostira big time because dai anga chine basa rake haichemera odrop nekitchen unit because aingonotenga zvinhu but makamusisa basa asisina basa mwana wevanhu handiti mukamuindisa kuZimbabwe mukanotora akachitengesa kitchen unit yake at least the most decent thing to do my brother buy a kitchen unit handika necupboard yake mupe kitchen unit yake neodrop yake handitimaona right now mwana wenyu zuro chitaura naye haana kana chikafu makamusira $30 kuZimbabwe muchienda pasina rent pasina chii kana ndimiwo mukoma Crystal iyi ndo inonzi rafu yamakaita titupineperana mukoma ende ndarwadziwa nambokufungira kuti mungave munhu akadaro nekuziva kwamunoita Mwari so nekunamata munozati mukoma Crystal let me be honest with you ndinoti ndinemwe munhu akamboya nenyaya yenyu ndinomwe musikana pamwari muconversation anogona kuzofona handitokwanisa kutomustora pane munhu akamboya achitaura kuti tine zvenyu achindiudza but I bribed it off ndikati munhu wangu munhu wedu aiwa vanhu vanongomuzawo sometimes max prima mapita x but now this andimaona now this I'm so disappointed in you my brother truly speaking the way amunoziva Mwari nayo chero dai maida kusiya munhu hamudhambi munhu nenzira yakadaro hamutori munhu munodhamba munhu kuZimbabwe hanzi tei Samantha fona no Samantha ndoda kuti ngaaningirire ngaisende request itoni Samantha send that request ambopinda mutazodona sei Samantha ari kuti kwai pane send that request do you know Samantha Mapie musanduti maybe muitiro wake kuti aiwa chirega vafone let them call in tinzwe right Samantha fona because ndatombomuedha asadona because atonyora mucomment section Samantha chifo chisa okay anenge asenda request let me hear by the way zvinoitika padiaries so unenge usingazivi chokwadi hey right I'm adding you Samantha right hello Samantha
Hi, Sis Melly. Yes, zviri sei? Hi, maswera sei? Sora andisukuita kuya nini? Sora andisukuita kuya nini? It's okay. It's okay. No, Sis Melly, inini ndichitaura naKrita nditi panyaya iyi because it's actually confusing because dzakatosiyana. Chris inini akanditi anga akaronga mukadzi anditi mukadzi wekutanga before sisi vari kutaura akanditi mukadzi uyu vanoita problem apparently mwana akafira mudumbu bla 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 handiti kubva angaroora mukadzi uyu handiti anga asati basa pavo vanga vasati vatorwa kuti muende kunze because akanditi ari kuPoland kubva anditi problem yandiri kuita sama vakadzi vangu vandiri kuroora pana amainini vangu vanomuvinga kuhupi ende kana mainini wangu vakadziwo vangorota mainini wangu marriage yangu yotonera mukadzi wana ndakaroora uyu hanzi chakaitika ndechekuti akanditi ngati ngava unogara kuZimbabwe hanzi ndikamuti no gara kuno kuitira kuti inini it's easier kutumira mari ndiri upensa kubva ndatoti but why would you want kuenda kuZimbabwe kubva akuti mukadzi wangu akafurirwa nevabereki vake kuti tirambane inini mukadzi wangu ndainchimuda Iye aripoyo iye kubva atonditi mukadzi wangu akanditi ndipe 1,000 US kuti undigare out kuti tirambane because inini I've wasted my time newe mainini vako ndo vari kundinesa right kuhope. That's how he explained this. And Sis Melly, can you switch off the TV, boo? Switch off. All right, ndrukuti mwana adzime TV. All right. Yeah. I don't know what makundi. Aiwa, munhu akunditi Samantha ati mwana Krisika. Ndakumunyorera Chris message manje pandapinda online kuti what's going on. All right. Because Uri chichake? No, we just met pa Facebook. Pane pakamboitika program anditi yekuti pane pamakati anchiziti pane munhu aida kubatsirwa kubva ndangoisa nhamba ndikati inini ndakambobatsirwa nababa vari kushava anditi kubva mukoma Kristo vatondivika paFacebook au also screenshot anditi kubva vanditi can you help me ndokutanga kutaura kwavakaita nyaya dzavo anditi kubva vati my sister anga ari kuno kubva vataura nesister yangu anditi achiexplaina kuti problem yavakaita nemukadzi uyu ari kutaura mainini vavo ivo mukoma Kristo vakavinga mukadzi uyu kuhope anditi kubva whatever anditi kuti anditi ndiconnect anditi kubva ndamupa nhamba dzasisi vangu mukoma Kristo vanga vaakutoda sisi vangu anditi vachitoti sisi vangu kuti wakapusa iwo how kuti mumwe mukadzi anokuti ndibhadhare 1,000 rands kuti tirambane kuti usawedzerwa mamhepo. I don't know nyaya dzavo, it's just mixed up. 3 days ago ndakatoita a 3-way call navo with the same issue vachitoti ye mukadzi uyu ari kundinetsa this and that mining work. It's just mixed up nyaya dzavo. Right. Mukutaura kwavo mukadzi uyu ndiye ari kutovashandisa. Right, mira timbonzwa. Mainini mukadzi waKristo imi makakombingwa namainini kuhope? Zvakaitika it's like paakanga achiri kuEurope kusati atomboonana iye pache zvake ndiye munhu aigara achingoti mainini wangu anozoti mainini wangu anozoti mainini wangu akazodai musikana akangorota mainini wangu achigarisana then mumwe musi wangu nditori kuSouth Africa mainini wake handiwazivi ndakarota dzeruhope pakaita meseji yakapindura
beta message apinda mufoni make akabva ati zvone yanga yakanzi zvone kohure unoridii uri kugadzei naro then iye ndobva atongobhuroka iye ndiyakandiudza kuba toti papinda message yabva kuna menyu achitoti kohure ichi unogarire naro but ndabva ndaribhuroka saka makuseni ndakabva ndamuka ndichimuudza hope idzodzo achitobuyiro kusati atomboonana ndobva ndatomuti zvone ndopedza ndakurotera but chinhu chandifadza ndechekuti wawabhuroka waramba uri kusaidi kwangu chete ndomusi wekutanga nekuguma kutaura nyaya yehope idzodzo nyaya ye1000 iri kudzibhadhara mari yangu handina kuitaura mukuwirirana sine ndakaitaura like iko zvinenge zvikuru kuitika nyaya idzi and for sure ndoba ndotaura kuti kicheneti yangu newadropu yangu ndiri kutozvida macertificates ake handisi kuzombomaririsa nenyaya yemari iyo kuda zvinhu zvangu zvekuti ndakashandisa mari yangu masavings angu kutakura property kutakura chichi ndakatoshandisa futi mari yaitosvika kuma15,000 rands ndopa akanditi mari yangu ndiri kukutumira kuti utange business ndiri kuripa chikwereti chako chekutakura zvinhu kwawakaita ndozvaakaita ndiri kuripa chikwereti chako saka iye kutakura zvinhu ngatitomboise kusaidi kuda kuchinimiti yangu ndikuda odropu yangu zvakandinditengese ndiri kusouth africa izvo zvekuti ndakamuti zvoni ndibhadhare nekuti ndarota mainini wako chichi handitombozvizivi ende atozouya tinotozongotaura nyaya yehope idzodzo zvachose kana ka1 saka nhaimainizama nyaya yekuti kwakava kwesocial track makaudzwa muri kunzwa pane point yangu kuti Smelly inini handisi kuti vakoma vari kutauravo vari wrong. You getting my point? I just wanted to bring side of the story yamukoma Chriseo yavari kufamba vachiudza vanhu mainbo handiti because to me I was actually thinking kuti because vanozviita kunga munhu ane mamhepo stere. You getting my point? Munhu wese vanobva vatoti no ndava kutoshandisiwa nauyu this and that so ndo zvanga zvichitondinetsa kuti nguva yese munoza tichitovanzwira tsitsi ndakatopedzisira kuvatumira nhamba dzikwena nezuro vachitonditi mainini vangu vandinetsa ndoda kugadzirisana nemukadzi wangu saka nyaya dzavo dzakawandisa mukadzi wavo kureva iyeyuyu ndozvikuti kureva iyeyuyu vachitoti mainini vangu ivavavo ndo vandinoda kuti ndibatsirwe kuti mainini vangu vabve pakati pedu because zvinhu zvizhinji zviri kukonzerwa namainini vangu ivavo no muri kundinzwisisa sesimeni ndikuona vamwe vanhu vari kundituka pa vachiti pamwe ndikudzisa savanza vatei makadaro rikaindiserere voice note yozogoteerera voice note ishu hombe yandiri kunetsana nayo naalice ndeyekuti hatiwirirani pakutaura pamafungiro even pakurespektana chaiko chaiko zvinhu 3 zvinoita kuti hatipedze kana 2 hours tisina kunetsana kana tiri pamwe chete tisi pamwe chete it's okay asi kana tangoti tangosangana chete kana iri nyaya chero iri simple zvinenge kunotopedzisira yatovazinyaya rokutoti pazuva ndakapedzisira ndava kutogara musango kwandaichera nekuti kumba kwairwadza kugara reason iri simple ndaiti chekukati pachinhu chandinenge ndataura zvaitoita zvezvokutodzi zvautaura zvina musoro saka ndakapedzisira ndava munhu wekuti even ndine zvinhu zvandinenge ndichironga ndakapedzisira ndavamudza kuti ndavakuronga ndega because ndaiti ndikataura chinhu chaitoplasha. So in that sense ndakasvika pakuti bheta zvangu nditi nguva dzakawanda ndada kuenda musango ndogara musango then kana kuri kudzoka kumba ndingodzoka kumba kumandezi. Pane maincidents akawanda maevents akawanda ekuti pamwe pacho kana nazvino any problem inosangana naAlice haone kudzivari ndinenge nditori problem haana musoro kuti ndinekakanisa tichitaura sokuti okay so now no anototsvaga away yekutoti ndiwe wakakanisa ndiwe wataura zvinhu zvinokuti ndiwaye uri kutaurire nenzira yawataura nayo instead yekuteerera zvandiri kutaura zvacho. Izvozvo ndo zvinokonzera kuti nditi ndinokundikana kugara naAlice. Zvadaro tsanga ndoda kuti muzive chinhu ichi. Alice handina kumusiisa basa.
iyi ndo nyaya imwe iri kunyanya kundirwadza because iye akutaura kuti wakandisiisa basa kuuya wanditamba kuzimbabwe. Alice akusiyisa basa. Alice akati akushifta zvinhu zvake kubva kuSouth Africa kuenda kuZimbabwe akashandisa mari yaanga anayo. Pandakasvika pana Alice akati handina mari yese ndashifta zvinhu, but nekuda kwekuti takanga taakutonetsana, I think tatisina kana nguva tanga taakutonetsana. Ndakati kuna Alice, pamari yandakupa tora 1000 US enda kuZimbabwe wondoona hama, wodzoka kubasa usasiya basa rako because handioni tiine ramangwana because maitiro aukuita handiwirirani nawo. Reason is because ndiri munhu wekuti I believe kuti mukadzi haabuswe, haatukwe, haarohwe. Saka ndiri munhu wekuti even tikange tichitaura tinofanira kunge tichirizena sevanhu vakuru. But Alice akati akabva anyarara because hatina zvatakataura, akabva anyarara. Remember that day akabva anyarara tinozoita maarguments ataiita ndeyekuti aida kutakura everything chaanga anacho kuSouth Africa kusvika ndamuti no luggage yedu inowanda, zvimwe zvacho zvina basa, zvinhu zvakafanira chivhasi chemurara chachine maflowers artificial because hatisiziva kuti ifo kwatikuenda kwacho kwakaita isusu ngatitakurei zvinhu zviri basic so that luggage yedu inoita shoma. Alice tikaditsana nenyaya ndopatakati ai zvinhu zvaukubatirira pazviri zvinhu zvidiki zvokuti ndakosiya but iwo urikukosha because atakautaura kuti hauzive kurwadza kwekutsvaka mari. Ndakatenga zvinhu zvangu izvozvo zvinhu zvangu zvaandinozvitaura but zvine value here kuti kuenda wotenga chinhu 10 rand wobhadhara pabhazi 50 rand chinhu chinotenga. Does it make sense? Hazvimake sense. Saka ndopandakamuti no Alice ndandiona senge ticharamba tichiita makakava akadai tichitora 1000 US woenda kumusha 3 weeks woita zvaunoita after 3 weeks wodzoka kubasa kwako. Akabva anyarara anozombotaura taakumusha pakapera pakundopera 3 weeks. I remember takadetsana futi ndinotokuti Alice wautopigwa kuti because kuti basa and I remember anga atora passport ati wadiwa tora mari wadzokera kubasa. I said so. Varungu vacho vakatomuti kouya kubasa ndinotokuti kuwadi waendako kubasa ndini ndaidaro iye achitaura kuti haakana ichana but right now tsano ndini ndiri kunzi ndakamusa ndini ndiri kunzi but issue chaiyo yekuita kuti tinetsana haisi kutaura ndo pane wari yangu chiri kuita kuti tinetsa because musoro unotema zvese irana but hatingarapi mhepo iri kusara. Isusu tiine ziso rine mbonje rinokonzera kutema kwemusoro. Saka ndo pane issue yangu ipapo. Tinonetsana naAlice zvekuti pamwe pacho izvezviso chero ndikamufonera tikati anaonetsana pafoni anotanga kutonditi vanhu epanopamba vatoziva kuti tiri kudetsana ndiwo ndoti ini ndiri kueurope iwe uri kuZimbabwe vepamba vaziva sei kuti ndiri kufona. Why uri kuita noise zvokuti vari pamba vanokudzwa pamba pataigara tatakudzira kuti havanogara vachinetsana. Saka zvinhu zvokuti inini handizvifariri, handifariri noise, handifariri noise. Ndamuziva wekuti even ndinozwa chinhu ndinotora time yangu tisati ndapindura ndindozopindura handingoti ipakweka. Now pane point yaapo ikezvi ndeyekudai kuzodzana Alice ari kudepreti izvozvozvo ndo zvaakuita kuti ndimutye kutomutya chaizvo kuti izvezvo ndotoshaya kana kuti if anything happens na Alice oro akada kukonzera mboti kukonzekirisa ane mhosva then oita zvaanoita ndinotangira papi.
anothreatena kuti ukakutorana nenyaya kuti tasiyana ndoda kuti ukuwachisa. Such utterances ndakamuudza kubva kudhara kuti kana uchitaura zvinhu tanga wafunga kuti wauri kuudza anonzwa sei kana kuti zvine